Moment yandakasangana ndakamisa mutanda ndiye munhu anoda kuva chi gudzira. Saka pandakabudisa gogo pamwe ndichimumhoresa. Simba randakanzwa kunyangwe ndiine mukadzi wangu makore andagara sanoita simba. Ndofunga vanga vavakwanisa gore vasina kudzoka kumba. Uyu murume wangu. Chichumba changu. Munzani, yozdani. Eh? Catherine. Catherine Gwati. Alright. Pamusoro changamire. Taura taura takamira kutaura kwako kana ukatochema asi tinogamuchira. Ini ndakanga ndiri kubasa. Order. Ndiri kubasa. Kure kwemeso dzinonzwa. Ndakafonera. Chinzi svika kuno. Eh, pane zviri kuitika kupi? Kuno pamusoro pemukadzi wako naTavengwa Mushaninga. Ndakabva ndapinda munzira ari madeko. Ndokusvika, ndakasvika zvekuma 8. Ndasvika kuma 8 eh, ndakaudzwa kunzi mafambiro anoita mudzimai wako naTavengwa Mushaninga haana kumira zvakanaka. Hameno kuti iwe unozvambisa sei. Ndakati "Ah, patsvene. Ndasimuka ndakaenda kumba asi ndisati ndaenda ndakaenda kumba kwevabereki vangu ndobva ndavaudza izvozvo vakanditaiwo hapana chakaipa zviri kwauri hameno unozvambisa sei. Ndakatora munin'ina wangu, ndakatora tete vangu hanzvadzi yangu, ndakatora sekuru vemudzimai wangu nemuzukuru wangu. Ah, zvezvo hazvina basa, taura panyaya chete. Right, ndasvika kumba ndakabvunza mudzimai wangu kuti zviri kufamba sei, pane nyaya yandanzwa yekuzengezana muno muvillage pamusoro paTavengwa Mushaninga sekusvika kwandanga ndaita nevanhu ivava. Mukadzi wangu pekutanga akati "Ah, handina chandinoziva. Ndakati madzimai taurai chokwadi, kundiona inini kubva kubasa kusvika kunoko pane zvinenge zvaitika. Ndo pavakati nzou pamusoro inini ndakapfimbwa naTavengwa Mushaninga June 2022 igore rakapera kusvika pari zvino. Ndakati mune chokwadi here? Zvakanzoni eh. Saka pakanga paina ana sekuru vachona vandiri kutaura. Ndakati muri kuzvinzwira hama dzangu? Zvakanzona tazvinzwa. Ndakabatikana nazvo changamire. Yatopedza. Mushaninga nyaya. Ndinonzwa changamire zvinosura. Unozviziva here? Nyaya iyo ndinoiziva. Ndinakupedzei nguva. Pedza mukadzi wacho. Musikana uyu anouya kumba kwedu. Tisati ndadanana naye. Akatosvika ndidhi nevamberi namadzimai kuti vakataura akati tinovaita vazukuru zvikanzi sekuru vanhu vandime vandiomesera. Ndane gore ndisingazive murume. Ndikati nyaya akati muzukuru nyaya yako ini handigona kuimbira nyaya yako inogadzirwa nanasi kuva kwana mudzidzi. Ini ndiri zisekuru zvino kwandisvike. Ora zvakwana. Mira ndisvike changamire ndokuti. Saka aiwa saka musikana anozobva anenge one day ndosangana naye ndine munhu ndakatakura luggage anga achitumirwa nemunin'ina wako kwaHarare ndakatoipiwa nasamanzi mutakure andingoti akanda mubuti ndakasangana naye but moment yandakasangana naye ndakamisa mutanda ndiye munhu anoda kuva chi gudzira. Saka pandakabudisa gogo pamwe ndichimumhoresa simba randakanzwa kunyangwe ndiine mukadzi wangu makore andagara sanoita simba saka tokutaura ndakatiyo pane zvandinokunzwa zvisina kuita zvakanaka panyama yangu kana mukamubvunza anitaura. Saka uyu ndinobva naye vaipai ari kumotikari anga aine mwana wanga arikusha muharare. Anoti unondikurudzira Tokurudzira panze. Ndakati no, hazviite, unokurudzira zvinhu kumba. Zvekuti ndakakubuditsira zvinhu kumba with very day randamuhoresa, ndisati ndati ndakudanana naye, ndakanonorara naye mumba make because simba ranga ndakumhorera kwaenda rakatei kana rakabudisa zvinhu. Saka uyu chakaita kuti azopinda kwandiri wese inhau yenzara. Chimbomirai, ngaitaure tichii. No, tinogamuchira kwazvinouya nako. Tiri vatungamiriri ende tiri vatari, ndobasa redu. Kutaura kwaita kwaita kuti titaure zvinhu zvinhu zvaasingatarisiri. Unogara nemukadzi? Ndiri kubasa, ndigare nemukadzi. Ukapedza kugara nemurume iwe? Pamusoro changana. Ndingati Iwe judgment tatokupa kudhara mombe 4 ina unosaina ndakubvunza. Ipa iwe gara. Taura. Pamusoro changana. Ndingati murume wangu zvakaitika ndezvekuti akaenda kunogara kwaMurehwa. Saka anogara kwaMurehwa ndobva asvika pakutora mukadzi. Atora mukadzi zvikanzi andinopota ndichiuya ndichimutumira mari achichengeta vana. Ndofunga vanga vavakwanisa gore vasina kudzoka kumba. Mira, watanga kwanisa chii? Gore. Right. Enda munogadzira nyaya ipanze. Mira. Kauzva ndipindai. Mese budai panze petu. Wani unyaya chifanira kubuda ndosari newani anzwe mazwi aida kutaura. Unofanira kuenda. Ndenda kunotaura kusa. Ndoda kutaura vanhu vese muchinzwa. Ungataura here kuti vakadzi avo vakaenda kunguva dzavo panobva kunguva dzakanda murume tiwira, saka chakakonzera chihure mukadzi akatora gore mwana kumwe. Wanza mwana uyu zvaataura kuti pandikamubata ndakanzwa simba rake akakuzwa nomuchero wokuziva. Ndoda kuti mukadzi haana chaari kuwana, plus ndo dzimwe nyaya dzamunoona dzinokonzera kiro izvo zvazvakunaka uyo arita shungu stereki akabatikana kuti mukadzi akaenzerana nouyu wakari apo, but pano nyaya yekuti uyo akasiwa kunguva yakaita sei, pano dzimwe nyaya dzatinofanira kuzoona. Hazvina kunaka izvi. Vana ava kana mavarora vano vanhu garai navo nenguva dzose, zvakaoma zvidii, mugare makaita sei, hazvite dambudziko. Chitarisai patasvika mani. Kufunga kwako, uyu paari kubhadhawa mombe 4, uyo achiwana, uyo anogora asinga, ufunga kuti pachino marriage apa?